Ladies and gentlemen, muchaona zvenyu kuti Grace Mugaba anga ari nani. Iko zvinezvi munhu type yautana iri rinenge bhinya chairo. Kana uchingotondiona ndauya kudai so, uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Ndine nyaya panapa. Amai Mnangagwa vari kunzi vari kuvhura hombe panapa. So pamazuva mashoma adarika ayo takaona Eddie Cross akabuda achiita video interview yake achitaura kuti zvoni zvitu zvecorruption Mnangagwa nefamily yake vari involved kunyanya vana vake. Saka pari kuzonzi Eddie Cross akadedzwa kuState House vakanomupinda pakona, taura nyaya yako tinzwe, tiri kuda proof yezvinhu zvawakataura, ndo nyaya yanga iripo. Kusvika Eddie Cross aenda pakunonyora akazonopfeka apology jezi, ndobva atononyora zitsamba rekukumbira ruregerero. Ukangona advisor cheche magumisa pakona chivoza kuti there is something wrong, but nyaya iripo panapa. Pane mashoko atuzanga nayo another news hawks wataura kuti she wanted to kill me, she was made as hell. Anga akajamuka Axile Mnangagwa. Unozati zvinhu zvakaita zvezvizvi most of the time zvinogara ndakazvitaura kuti varume vazhinji vatosangana nesituation yekwa Grace yekuti kana the likes of mupana waya anonzi Kazembe uya munokuti anongotariswa kubvanzi iwo ndiwe minister of home affairs. Saka vanhu vari kutuka baba wakatarisa ziyambi anonopinwa neside rake kuti wosakageza matomuona zvoshuwa ndiwe minister of justice ari kubuda achitaura zvaitaura izvi achicriticize achiti baba ngabve pachigaro wakanyarara. Varume vakuru vese vari kuitwa tupapi. That is the current situation yandiri kuona iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi. Varume vari kureducedwa because takatarisa Idi Mnangagwa pachake. I don't think kuti ane zvaachambonyanya kuita nekukura kwaita nekutokanganwa. Even anogonzwa nyaya zvishose zvingotaura kuti aringokanganwa. Chero akatonzwa nyaya anowandokanganwa kuti vanhu vacho vari kutaura nezveMnangagwa upi ukuzviona. But muri yacho manje ndo iri kupinza vanhu mahwani. Eddie Cross zitsamba rake raakabuda panapa kutaura kuti on Monday the 31st of March I gave on an interview to a South African television station regarding to stay away that took place that day across the country. In that interview, I stated that one of the reasons for this event was dissatisfaction with the very substantial corruption taking place across the country. I also stated that the president's family were involved. On Tuesday, I requested a meeting with the president and I told him that I recognized that I should not have involved his family and I apologized. Nyaya yacho akupanaka iye ari kuzoti inini zvangu I requested a meeting with the president, but vamwe vari kuti akatodedzwa ende patsamba unotoudzwa futi manyorero. That's what I know, but hatingazomuudzire zvekutaura. So iye ari kuti akazopa kuzonorequesta meeting ndope vanga vakagara naye achitaura kuti aiwa sorry zvenyu zvikanzi kuti vana vedu vanoita corruption iwo tiudze prove it. Corruption haiprovike because nyaya dziri kuZimbabwe most of the times mahanzi unongonzi hanzi zvakati like zvakangofana nenyaya dzese dzinongobuda on social media. Nyaya yekutoudzwa ndotipirwa wanzi pakati pari kuitika chakati izvezvi, and the most of the times the video haritoreke re-evidence. Saka akabvanzi prove it. Saka pana pachinzi prove it pari kudiwa mareceipts kana kuti video rinoratidza kuti zvinhu zvacho izvozvo ndo zvinenge zvakaitika. Saka Eddie Cross akapfeka jezi reruregerero akati ndinokumbirawo ruregerero, ende ndiri kuona vanhu vakawanda ana Hope Chimono anani vataura kuti First Lady Axile Mnangagwa dressing down her husband's advisor and biographer Eddie Cross for saying the president's children were involved in criminality and that annual corruption and the looting of public funds under President Mnangagwa now exceeds the national budget. Cross has been forced into issuing an apology. Cross wacho ari kunzi akatopuwa pressure kuti kumbira ruregerero. Ndo zvandiri kutaura panapa kuti zvoni Grace Mugabe muchaona kuti anga ari nani because this time rinongotarisa ringoti baba vari kutukwa makanyarara imimi. Saka muri kuita sei wakutotsomwa nana ziyami atakazembekaze nerumoto wapana tungoriko tuyatwa na Daniel Garo. Anyway, sada zvikangoseko muri eZimbabwe ngatimbonesana kana uri muSouth Africa ushoda kuregisterwa company yako nekuvhurwa FNB business account Batave Education Research vanokuitira ana Mukoma Owen. Unongovafonera pa number idzo dzinenge dzichishowa pa screen kuti ndiregisterewo FNB business account.
chinongodiwa chete invalid passport yako, zvokuti permit wagara huna tiri kuzviziva, asi haisi disadvantage yekuti utadze kuzviitira business rako. Mabasa emaoko, madhiri akawanda ari kuitika, unenge wakusenderwa mari, vari kudiaspora vari kunze kwenyika, uri kuda ma-US, uri kuda mari dzakasiyana siyana kuti dzipinde muaccount mako, uda kuita business yemunhu ari kuchina chaiko chaiko, uda kuhodha zvinhu. Pane ma-online stores akungozara, kadhi racho ravanokuitira rinoita zvese izvozvo. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Kune vanenge vachida kuitirwa zvebookkeeping, vane makambani akasheka, uri kuvharika kuti ndozvibhalansa seiko zvimabhuku izvi pakambani yangu yandakatanga yandiri kurana. Vabate futi vanokuitira, vakachimasa ikambani hombe yakangozvininipisa kuti rekedza ndite ndichibatsirawo chete vana vekumusha. Otherwise utori mukana undatokudza chitori chidhiri. So contact them izveso kuti ndibatsire chero uri kunze kweSouth Africa uri anyway vanokwanisa kukuitira. Hazvinidhe kuti ufambe uende kwavari, kungofona chete wotoisa mowirirana pamadetails emawirirana wotoitirwa, ende rinobva ratodhilivhwa padoorstep padheni pako chaipo chaipo vanokudhilivharira kadhi rako nemapepa ako ekambani wato CEO. Hazvisisiri zvekuvhairirwa izvi. Kana muchinge mazoregistawo makambani ikoko mozoya tokuadvertisira ipanapa because ndini top advertise. In fact kana kune vamwe vane makambani kana kuti mabusiness asiri kunyatsofamba kana kuti vari kuda kuadvertisirwa neni, garai mandibata namba dzangu makuziziva, ndini chibaba chema-adverts. Back to the story, ngatidzokere pana mai ava timboonesana nyaya iyoyi, because I know a lot of people munogona kuzoti zvinenge zviri kuita kundijamba kuti chii chiri kunyatsoitika. It's now everywhere kuti mukomana ari kukumbiriswa ruregerero asingade. You know, these guys, they are honest. Vasiyana navanhu vatema. To be very honest with you guys, varungu havasiyana nevatema kuti kana achitaura zvinhu anotaura achitenderera kuti aiwa but president panapa zvazodai, anoenda straight to the point, nongoti mudhara uri kuita hori zvatopera, vanhu vese vanozotanga kuti zodai so adai so mubate murove. You know, that's Zimbabwe. Zimbabwe unozongo ameno zvazvinozo. Saka vamwe vapana vamwe vaya vanozotanga kuitenga nyaya yacho, haungadaro president iripo isusu totomira tichidefenda president. Let me warn these guys, ndozoti vanhu vakawanda vanotadza kunzwisisa kuti chii chinozonyatsoitika. Izvozvo kune vamwe vanhu vakauraya munhu, vakauraya vanhu because vaida kudefenda Mugabe. Handiti nanhasi vamwe vacho ngozi dzichingoriko, ende ngozi idzodzo dzichiri kungopisa up to now. Izvo vakatouraya Mugabe, but ngozi dziri kuita sei? Dziri kunetsa. Saka guys, izvi pane rimwe rendatosangana naro zvonzi imwe ngozi iri kunzi iri kuda 5 mavhijini ne75 mombe. Unodziwana kupiwo? Ore tomboti mombe kana kuti unogona kubatsirwa nezanu, but hakuna munhu wezanu kana kuti chianozoti ndiri kukupa mwana wangu ari vhijini kuti urape ngozi. Saka munongoona iwo zvazvinongoita guys. Kushandisai pfungwa, maleaders anoenda ukatoona fanika president ari kutochembera, siyanai naye aende in peace. Ngomudza kuti haya zvadhakwa zvindara roi pasi zvatopera, hapana chimwe chekuswera muchidefenda zvisina nebasa rese like zvikuitika muZimbabwe. Zvefamily yake siyai vaite because vane mainterests akawanda ekuprotect. Vanoda kuzosarawo nemakambani iwayo, vada kusara nemari, vada kusara nemaprazi, vada kusara neprecab ichirana. Saka vanototi vatomira. Saka zviri nane kana akati baba uri kuzonzwai musipo, muudze kuti kana muchikwanisa kunowarowa mambama vanhu vacho chikuendai mega mumzi mungonopedzanana nawo mambama, because hazvina kwazvinozotizvitsa mangwana muri eZimbabwe zvokuti unozoramba muchitumwa muchipuwa pressure nemunhu wechikadzi shuwa kuti mangwana vari kwakawanda vakapuwa pressure naGrace. Iko zvino zveGrace mufonerei izvizvi muti mama Grace izvo pane zvazodai vakawanda maenda kunozvambanadza vanhu muchitumwa chienda izvi munoti mama Grace ndakarovera munhu Mugabe kainini chichichi bhozi ndo vanga vapa mberi vachisapota murume wavo. Try to call here now, one kuti unowana any help here, ende zvinhu izvozvo zvichangoita the same. Uyo akangobva chete haana kana any help yaanenge achakupai because anenge abuilda pfuma yake. Saka muri eZimbabwe izvi ndo zvinhu zviri kuitika. Ina handisi kuzivawo kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi iri kuitika. Ndangondiwe nayo. Kana uchinge uri panapa wasvika iri first time yako, ndachingokumbirisa garai masubscriber mojoina this YouTube channel. Toramba tichikupai ma-updates ese anenge achiitika. Zvamanje kuZimbabwe kuri kupisa. Ed Cross ari kunzikumbira ruregerero. In fact akabva atokumbira ruregerero rwacho, but nyaya yekuti anga akaiswa mukona manje akatoshaya kutadza kupindura, kanzi tipe proof yakabva azongoita kukumbira ruregerero kuda kuti murume mukuru anga akadzvanywa mukona. Saka ndozviri kuitika paZimbabwe iko zvindezvi. So ndichasiya mukana imimi kunemi vari out there kuti mukwanise kunge muchisenda, kune vanoda kusenda ma-audios. Namba dzandichasiya pascreen, munongotaura neni. Ndiringoda vanhu 5 chete vanopopota. Haya vamwe vese kana mune nungo dzekunyanya kupopota zisiyana nazvo. Daka vanhu 5 vanozviva nemafacts.
senda maaudio zenyu izvezvi ndimaise pachannel vanhu vambonzwa kuti muri kutiwo kudii ikoko pamwe unoona ungopindurwa namunangagwa wacho kana kuti namai munangagwa vacho vari kunedza ivava. So nhamba dzandasiya pascreen ndezoti musende, sarai muchinzwa mumwe wenyu zvaari kutaura. I would like first of all to express my gratitude to Coolant for affording me and many other Zimbabweans opportunities to air our views with regard to the situation in Zimbabwe. As I said it earlier, I repeat it. Please stay safe. Try better than your best to preserve yourself. Because if you are taken out of the scene, it is not only your voice that is muzzled, but it's the voice of many other Zimbabweans who are using your platform to speak to other Zimbabweans. It was your brilliance, your resourcefulness in thinking that made you think this way, that other people's views can be made to be heard, even if those people do not have platforms like yourself has. Thank you. But I have a message to nearly every Zimbabwean. I do believe in my heart of hearts that Comrade Bombshell Geza's signal is going to come. It is going to come, it is not going to fail. I'm not in politics, but you can trust an honest politician when you hear one, and I trust Bombshell Geza. Therefore, because the signal is going to come and it is not going to fail, I direct my message to many Zimbabweans. I want first of all to address myself to our youth, boys and girls, between the ages of 18 and 35. To the boys, to the young men, I am very concerned. You do not realize that you have the weapons within your hands to fight against the system which is enslaving you. And what is making me more worried is this: you have chosen, rather than fight, to take substance, to take substance and drugs. There is a lot of drug and substance abuse, thereby abusing your bodies, thereby making yourselves less sensitive to your reality. I insist, I call upon you, I plead with you, refrain from drug and substance abuse. You are not going to fight drunk. You are not going to fight having taken all the drugs that you are taking. This is going to make you enter into slumber, and it is going to be a sleep of death. Yes, you are going to sleep the sleep of death while the enemy is marauding, while the enemy is riding rough shots on you. Our children from the ages of 18 upwards, please rise, stand up. Geza is according you an opportunity to take the bull by the horns. Be men, boys, be men. Stand up and face it. Otherwise, it is your future that you drink away. It is your future that you stagger into in a state of drunkenness. And girls, there is a lot of girls who are laughing it away and are trying to attract every man who is going by, and you are abusing your bodies, selling them to men. Is that what the Lord God created you for? You are far better than that. Do you know how special you are? And your speciality is being consumed by the children of another man. Girls, there is a day to get into the streets to reclaim
your right to reclaim your right to life, to your right to dignity, your right to be humans, so that when people see you, they will say, "What a girl." When people see you, they will say, "What a lady." All this is not to come, except you spy the opportunity and stand up. But I've got a message also to elderly men. Someone, even including the one who has turned into a snake to bite you. There was a time when they looked at how life was going and said, "This is not the way I want to be known. This is not the way, as a black people, we want to be defined." Therefore, they took up arms. They, after talking with the enemy, they saw that the enemy was stubborn and decided to hazard it all. They went into caves. They went into thick bushes. They crossed the rivers. They traveled long distances. They were full of sweat, full of hunger, full of all that you can think of to make a man look less human. But they were able to bear it. They were able to carry it because there was a prize at the end. There was Zimbabwe to win and dignity to restore. Although, alas, when finally they attained it, they turned and became an chicken that will eat its own eggs. So I'm saying to you, therefore, rise with your children. Stand up for your children. Stand up for that. Just look at the map of this country. Stand up for it. Stand up for its resources. Stand up for its flora and fauna. Stand up for the constitution. Stand up for jobs. Stand up for good roads. Stand up for free meetings. Stand up for Zimbabwe. Do you see that such young men as this one who affords us a platform are fighting in their own simple ways? They are fighting, they are struggling, they are looking at what is happening and are allowing themselves, putting themselves on the line of fire, to say we cannot be silent. And then they are doing it every day, and sometimes many times each day. And then we are called to, on one day, or maybe 2 days, 3 days, but yours is the call to stand when it's almost demarcated the number of days. But these have been making calls for so many years, so that maybe you can rise. Can you not rise on the day? I challenge you to rise. I challenge everybody. I challenge myself. I was 17 when Zimbabwe got independence, and I do feel strongly that there was no independence. We are not independent. We cannot express ourselves. We cannot say what we believe Zimbabwe should be and be safe. Therefore, I say to you, there is a call for us to reclaim what we seem to have lost. Let us go. To the soldiers and all the security services people, be they men or women. People, are you going to be a soldier, my dear son, my dear daughter? Are you going to be a soldier for one man? To actually be an instrument to suppress your people, to shoot your people, to ensure that your people are not free on the day, so that you become a soldier for a person who is never going to give you the freedom. People, be awake. Soldiers, be awake. Police officers, be awake. Zimbabweans, gallant children, prison officers, be awake. Yes, you will seem on the day to think that you have scored a point against your mother, against your father, against your young brother, against your sister.
but he is actually using, this is a user. He's going to use you. Do you know that? Believe you me, I am not a child anymore. I have seen what I've seen. Such people as him use you, and when they feel they've had enough of you, they will discard you. Because he has a legacy for himself to build, an ugly legacy, whereby he and his children are said to be the kings and princes and princesses. That cannot happen without your human dignity being trodden underfoot. Tomorrow, on the 31st, you will sweat it out for him. But after the 31st, 2 years down the line, he is going to treat over you. And to parliamentarians, do not be fooled by the trinkets you receive. Do not be fooled by those cars you are driving. Do not be fooled by what little comfort he has afforded you. He is going to turn against you. Have I not said that he is using? Realize, let me show you how much of a user he is. He has used the name ZANU PF. ZANU PF today is a mixture of those who were in ZAPU and those who were in ZANU. He has used them together. And all those structures is very much willing to bury once for all in order to elevate this group for ET. Are you hearing me? Parliamentarians, even the way you live, just try to examine your life. Can you speak and be free? Is that what you want? To live in perpetual fear, to be very careful with your statement so that you say, if I don't speak well, I may be killed. Is this the life? Are we no right to be free to speak and be free after speaking? And you parliamentarians of all, across the political divide, is this what you want? Don't be stupid. Because today you've got something sweet, you are failing to see that this sweet thing is going to be taken and roughly. But I also call upon the likes of Kulenti and many others. Do not tire. When you hear the signal, the like of Kulenti, the likes of Chatufa, the life of Rumbi, the likes of Gambakwe, please raise your collective voice on the day. Raise your collective voice on the day. That is what you want. I want people to hear. I am burning for the day. I've got my sons, and I do not want to go to the grave believing that they are someone's slaves. But the days for that slavery to be completed and perfected are between today and the 31st. If we fail to do anything, we shall all die slaves. But I don't have long to live. But my sons have a future before them if the Lord is keeping them. Can we not fight for them? I call upon them because on the day, I'm very much prepared to go and join others and die with them. Let us go and die in the streets so that even if we fail, we will leave the mark that we fought the evil that was to engulf Zimbabwe, to belong to such a man. What betrayal would we have done to Joshua Nkomo, to Robert Mugabe, to Emeja, to Josiah Tongokara Hebe Chitepo, Josiah Chinamano, Jason Ziapapa Moyo? People who really had a clear view of what they wanted. If you say I'm lying, the zebra forces
had a plan so much so that they had some properties, because they said, we do not know how long we are going to wait. Let us buy property so that we can reproduce for the nation. Oh, fellow Zimbabwean, I was around 17 when the ground was marauding in Matebeleland. And I know what I came across, and I had vowed I will never march side by side with the Shona. But by the providence of God, I went to live among the Shona in Masvingo. I realized that these are people like me, sufferers like me, and it changed my mind so much that I had to marry a Shona. That's my wife. Because I do see that our war is not on tribal lines. Our war is against a common enemy, someone who will swallow a Shona with a gargantuan appetite as he will swallow in the belly. But we can stop the throat of this evil on the 31st of March onwards. I appeal to every Zimbabwean who hears this voice. We have a war before us. Let's fight it.